iro ridzi madhezesate isheka mabejirira kutoti limini dzofanedza unongoitero kuti vanozvozvigonere havazvikuniba ndati apa pandikuuya ndine belt rerera mukuona parepa pandindokutotonya ndine WWE ZMD zvinoti WWE Zim Dance Artist Championship aka Mr. ndakapfura level kunzi hora Mr. Babacha Mr. Hora aka the Dio McIntyre aka the Tideman Region Undertaker. Ndichinzochitaura kuti iwo uri kuda kugera mukwende nenyaya yemasingles 2 warova ranezuro neranhasi warova mangoma akaipa, saka uri kutaura kuti iwe wakuda kubvisa mukwende, wakuda kutendeuka, wakuda kunamata. Ichokwadi nekuti Region pangani madhimoni akaiswa kuhwai, saka ivava ndo hwai dzacho madhimoni erasta tamapa ivava vanawo rasta iro ndiwo ngavazana mati ndakubvisa musoro yari muvha mavings ndakubvisa ndakuti yamen munhu waMwari. Saka uri kupromisa chii mafans pa 2020 inoi 2020 sorry mafans adzi 2020 tajara 2020 2021 guys 2021 ndiri kuburitsa song one every day, hit song ina Mwari mukati kwete ine mari mukati, ina Mwari mukati andabasa nemari asi ndine basa neupenyu. Zvamama chitaura rekodzera chimwe ngavasi kuchiziva ino chinonzi mweya wetsvina unozondikurira naye Yesu wangu. Zvikanzi naMwari aiwa ndauya adzika apa but wakati zviva nezvivi sana vikeji ava vanoita chiupombwe wakadzi hobho havana kumuona. Bo aiwa ndazvinzwa mwangu. Saka unoti kudini maproducer wokushanda nayo? Wokushanda nemaproducer api naye mwangu unonzi Hora? Chekutanga ndireza anonzi Singiri. Isitodedza nechona zvabva chirungu zvokutanzwa naSungu J handizizive. Anonzi Singiri J. Anonzi Singiri J. Okay. Singiri J. Singiri J ari ku South Africa kwamudhara Shumba. Neanonzi Samere. Kwete kuti Sameu chirungu ina handizive. Samere give it. Give it. Kune vamwe neinonzi Yara Nation. Yara Nation iyo studio yase Colors na Ta International na Boss Gaga. Aiwa wasimbisa. Ndofunga une mamedley uri kunzwa wakajamba kumashure uku chii chaitika kuti uzotadza kuwanika pamamedley ese aitwa pamamedley? Buwe mutoriro handangandinangana nguva yekuya kustudio plus ndada kutozviita zvemangoma nekuda kwebuwe but ameno zvakazoita anonzi Abraham iye anonzi ndiye baba vevanhu vese pano handi akazoya kwandiri netsvimbo yake kuichinja kukanda pasi kwayakazoita nyoka ndokuchinjwawo kwandakabva ndaitwa ndo ini ndakabva ndaita the good people person. Ndezi aiwa zvinotendwa mukoma Hora. Mashoko enyu ekupedzisira munoti kudii kumafans vari kusimbisa chihora? Zvimba urambe ndowandinawo. Okay. Aiwa thanks mwangu, tobatana pa next time anje. Vanondibata kwete ndovabata. Aiwa weta yefi wasimbisa.